verse 14 yaEzekiel 18 vhesi yegumi nemana chapter yegumi netsere yaEzekiel. Zvavakaita akazviona hake akasaita zvakadai, tinokudya pamakomo kana kutarira nameso ake zvifananidzo zveimba yaIsraeri, kana kuchinyira mukadzi woukwake. Tinokuitira vamwe zvakaipa, tinokutora chinhu achireva rubatso, tinokutora chinhu achipamba, asi wakapa vane nzara zvokudya zvake. Kufukidza wakashama nokuita kufuka, wakadzora ruoko rwake pakuitira varombo zvakaipa. Tinokutora mhindu kana mhindu yemuchero, wakaita zvandakarayira nokufamba nemitemo yangu. Iye haangafi nokuda kwezvakaipa zvababa vake, zvirokwazvo uchararama. Togumirai ipapo naso. Ndinowanzoda kuti awa yose ingotaura chete. Naizvozvo chidzidzo chinechi muchazochiona chaganorwa. Munongotevedzerawo kunenge muchiwana nguva. Chinochida kuti chiite kana kuti 10 minutes, 11 minutes, chidzidzo choga. Kana ndatonyanyisa 15 minutes. Nange wakaverenga pazuva kana kunzwa pazuva zvakanaka. Asi ndichipedzisa, tisatapedza naJobho. Jobho tichiri kufamba naye, tichafamba nebhora zvakare. Jobho 2 watakabata paari naso. Bata kune kumwe kwese. Ngwene ikoko hatina kupedza. Asi chidzidzo chingazopera, chingareba. Tichabata zviro tichadzokera tazvinyora pasi zvinhu zvose. Taenda pana Job 2, taenda pana Job 21, taenda pana Ezekiel 8. Kutaura zvishoma pana Pisarema 12 chapinda pairi zvakare. Zvimwe zvekutaura funga Mwari akandibatsira kuti ndisadzokeredza zvose zvandataura izvo. Kamba tichiendera mberi. Chidzidzo chikuru icho tapinda pane mimwe mitemo. Tapinda pane mutemo wepiri. Ine gumi. Takabata mitemo 5 yese taurira pamusoro peukama pakati pehama. Pamusoro mimwe mina. 6 tongoti 6. Takabata mishanu. Tobata iyi pakati pababa nemwana. Takabatawo pamusoro pamwana. Kama hwedu namwana. Tobata zvose izvo. Yesikare kuti tipinde dhipa. Tongoti mishanu. Topedzera ipapo tichiti. Kana uri mwana baba vako vakabata zvose zvaunganga izvo. Kambonzwa zvichinzi wadya. Kanzi wadziya moto wembavha. Kambozvinzwa? Ndinoti kuvana ven'anga. Tadziya moto wembavha. Kare makaita nekusaziva kwenyu. Kuti mungori vana vari pasi pebaba. Asi kana maziva, rambai nyangwe nenguo yavakatenga. Rambai kana nechavanokupai. Une nzara usadye kana kumba kwavo. Zvekutaurwa neBhaibheri izvo. Rambai zvose. Ave nemukaha pakati penyu navo. Pari kutaurwa kunzi mwana uchararama kana akaita zvose izvo. Wakaitira zvakanaka vanhu. Zvachikutaura. Kanzi maregedza kuita zvose zvarambidzwa nemurayiro. Zvose zvaibatwa nababa izvo hamuna kuzviita. Asi makazoenda pamberi makanoitira zvakanaka kuvanhu. Ko mwana weng'anga akangwara anoita sei? Kana aiziva kuti baba vake vaibira vanhu. Anoita zvakaita saZakeyo. Nakupuhwa muBhaibheri muyambo kuti tingonzwa chete senyambo. Aiwa, anoita saZakeyo. Kanzi akatora pane zvaaibira vanhu akadzosera kuvanhu. Kanzi kana wakanga wakabirwa $, dzimwe nguva waibva wapuhwa iri $2. Mumurayiro maMwari munotaura kuti kana wakanganisa wotoita sei? Wotobisa nekambasiyana mushanu. 25% zvayo kana kuti 20% ayo. 20%. Unofanira kuwedzera kana uchinge wakabira munhu $. Paya $20 kana kuti $25. Kana kuti zvinopfuura. Kunzwa. Kanzi waenda unoitira zvinhu zvakanaka kuvanhu. Saka hazvizongokubetsera kuti uregedze kuita zvakaita baba vako. Unofanira kunoita zvakanaka. Kuti wakakuvadza ka? Wakakudza baba vako wakakuvadza vanhu. Wakagota kana kuti wakadya kana kuti wakakomba. Mochete namakororo. Moto iwo. Zvino wakuita zvakanaka.
restoration inotaura kunzi restoration mubhaibheri iya yava kuita manje votaura reinvestment kudzosera chikwereti asi kugadzira pakanga pakuvadzwa kurapa manje kwete nenzira dzababa vako dzeuroyi neun'anga idzi asi wakutotora mhosva yababa vako iya nokukanganisa kwababa vako kuitira zvakanaka vavakanga vachikwadza vagamuchira chii chababa vako taura kuti handina kubhenefita pane zvinhu zvababa vangu ndakagadzirisa zvavakanga vachikora ndau yamwari yavakanga vachikora ndikaitira zvakanaka ndakaripira vanhu vavakanga vakuvadza vakakuvadza vamwe vanhu hauchatoziva kuti vanhu vavakakuvadza ndevapi neuroyi hwavo hwavaita baba vako kana kuti amai vako pavaita neuroyi hwavo vanhu vavakakuva hauchatoziva kuti ndezvipi zvavakaita asi wangoenda uchinitira zvakanaka kuvanhu vose vanenge uchisangana navo mwari ndiye anoziva kupira kwako kuti wavhara here makomba akanga acherwa nababa vako aya azadzwa here afushirwa baba vako pavaisa muteyo kuti vabate vanhu varigire pasi wapavhara pose panaka zvinenge zvichitaurwa ipapo namwari saka kana kuti ndakazvarwa ndiri mwana wan'anga saka ndinongogara zvangu ndichingodyama zvanga zvaitwa nababa vangu izvozvo kwete zvaitoita zvavo kuti kana patone mari anotoziva kuti itoripo yainganidzwa nababa vangu parombo kubva pane zvinhu zvavo izvozvo zvipisa zvose mwari haangambokuregera uchingofa chete kuti wapisa zvinhu zvababa mwari anokutungamidza panzira yake kuti aone kuti waitira zvakanaka vanhu warasha zvose izvo saka nhasi ndoti bvai pamaatare n'anga navarombo imi vanhu zvenyu kana tiri kutaurira kuti vana ven'anga nevaroyi vabvepo kumi chamunotambanudzira maoko enyu pazviri chii kuti kutora ngozi dzavo here kuti dziuye pamuri mashoko iwawo hama adii mwari ngaave nemi akutungamirei ndakanga ndakukota muchitarira shoko renyu